Titambire kana yasikana. Tobhipa zvake zvitori correct so. Oh, ndakuzoti sasipo mukati Ndakungoti maisa akati. Tinoti tinowacha tinowana chene ipapa. Sasipo. Asi ndipeka yakusara shandisa. Yo witisiye. Yo ngosiri kuenda. Ko iwe, ko tipeka bepa. Tipeka bepa nawo. Leo tomamira agochera mvura watipa bepa. Iwe tipe bepa. Tikatomirira iwewe. Kwakaitika. Kwakaitika. After tasikuziya here. Kasanga sina kuzivisa kuti akauya kani. Ani? Ani? Asi kuziva. Niga. Keni shamari. Keni? Ndikuda kuti zuva zvedu isi. Uyu muruti Keni akauya. Asi kutoziva shuwa. Saka kutaura kuti uri murima here? Kasi masikana munonyepa ndimbozitembe izvi zvamunotaura. Asi angasina kukuzivisa. Aiwa aimbokuzivisa nekuti. Itiwacha zvedu isu. Kana uchifunga kuti tiri kunyepa, enda kumba kwavo izvezvi unoona kuti unomushaya here. Imi vasikana munoziva kuti munonyepa chese munharaunda muno. Hapana asingazivi makwenye ekunyepa. Kana Keni akauya Keni wangu ka dai akasvika kumba kwedu. Iwe hapana chinoitika muno tisi tinotozokuudzai. Hatitisi kutokuudza kuratidza kuti zvese zvinosvikira matiri. Kuziva atori murimo. Kana Keni wacho akauya achayamba kwedu. Handimuziva kuti gore rino Keni ndiye ari kutondora. Muchadya kumuchato kumba kwedu imi mune zvenyu. Nhamo zvainoita. Tiri tese pano. Keni wako akauya uri kunzwa. Nanzonditarisaka akauya nemurungu uri kunzwa murungu akanyatsochena kuti aiwa musikana akatsvuka yeye. Kwero gumbo wakarona zvaro. Asikana mama kutadza zvese izvozvo. Aiwa ko kutadza neizvo. Akauya. Ndakakutarisa soka. Ikomba. Aiwa haukwani. Zvamune muri kutaura chokwadi nei? Chokwadi chaiko zvatiri kunyepa isu. Haupinde, hapana kana paunombopinda. Usada undijairira zvinzwa. Kujairira Usada undijairira zvinzwa. Kotasiyani. Usada undijairira. Ko zvawaiti hee ndakuzoroorwa naKeni hee ndichienda Harare ndonotora Iwe. Mazipenzi evanhu manje ndichakudzokera. Mukaite zvikuru vana vasikana ende vanoshanda kuzorwa kunokukova vana Mama zvavasina kufara nekudzoka kwangu. Ingada kufunga kuti ndidzokere kumba kwedu. Aiwa kana manje ungadzokera kuHarare wangu watosvika. I'm here, I will support you and ndinokuperekedza kusvika wawana kwauda kuenda. But you tell me, are you telling me kuti baba vako chaivo chaivo iwewe hauvazivi zvachose? Tisati tamboonana. Wow. Vacho vandaifunga kuti ndibaba vangu, I just found out kuti havasi. So how did you find out that he is not your father? Oh, zvakatanga ndiri kumba kwatete vangu. Okay. My aunt and my mom had a bit of a misunderstanding. And then hazvangotauriko. And then ndobva vazogara neni pasi tete vandiudza. And then I couldn't take it ipapo ipapo because it was just too much. I went kubvunza my mom and then she just confirmed it. It must be hard for you. But does he know that you're there? Does he know you exist? Your dad? We both said that he knows. But he doesn't know that ndiriko. He never even looked for me. Or at least try to find me. Kana kuchengeta kwangu kwakawandisa, vangadai vangonditsvaga vangondionawo at least just once. He didn't for the past 20 years. Yeah. I know you should have a lot of questions. But those questions, you only get answers to them at Tamawan. Right now, I want you to try to relax your mind. Just put your mind at ease. And let me show you the view. I can't. I just can't. Especially now that ndiri kunoko. Nditsvaga munhu andisingazive. I don't think anyone actually understands kuti how hard is it kukura uchiti someone else, a total stranger, baba vako. Only to find out 20 years later kuti haasi baba vako and is just a stranger who's married to your mom. Yeah, I know it's not easy. But hey, I'll help you. Okay? I'll help you look for him and everything will be fine. Now, let me show you the view. You'll be all right. Wave kuzvionera iweweka wakura kachimhandara. Asi mama, tsitsi vakanaka zvavo. Mambonyatsotarisa ganda ravo vanenge murungu chaiye. Aiwa, unotopenga iwe. Murungu kamwana unomuziva iwe. Eh, mama, asi vakanaka ka. Asi dai mukoma Kena torora zvavo tsitsi. Wati kudii? Hatibvira apa. Inde uchitaura zvekupenga iwe. Asi vakanaka ka mama. Usuziva kuti madhindi yacho yapano. Magi. Neutsvina nekushata kwakaita. Mafungo ndiani anomuda munharaunda muno. Iwe. Farisa kudai. Baba! Kochi. Mama kudondorova. Ko, hanzi waita sei? Ko aita sei? Ah, anotaura zvekupenga uyu. Ah, aita sei? Nyemba unechangoti sisi vakanaka. Dai mukoma Kena varova zvavo sisi ndozvodondorova. Ah, ndozvongamhanyisire mwana izvozvo. Saka imi munoti zvine musoro izvozvo? Ah, zvebasa rei? Asi imi bakeni, pane zvamunoziva bedzi. Pane zvamakataurirana nevana ava. Zvekuti chii? Iwe wangoona chete kuti so mwana ari kuwirirana naTsitsi. Chiri kukurwadza chii baba? Imi munoti handizvioni kuti uyu Magi mumude. Haunoti wakundinyepera izvi. Inga Magi anongouya panapa ndichimusekerera wani mazuva ese. Saka nhasi zvazoita sei? Zvamafunga kuti Tsitsi, Tsitsi. Amaiki, hakusi kuona kuti zvamupfungwa dzako here izvi? He? Iwe wangoona chete kuti mwana ari kuwirirana naTsitsi. Ndozviri kukurwadza izvi. Zvineni bakeni, munazozviziva kuti ini zvavasikana vekutaundi pano handidi kuzvinzwa. Ende futi uyu Keni uyu haambofa akaroora musikana wekuHarare. Bodo. Vanoitei? Anogona kubika kana kusuka chaiko kana kurima. Rega mwana abatsire shamwari yake mune zvakanaka. Usaite zvinhu zvinozokuvengesa nemwana mangwana. Oho, ndopane nyaya yenyu. Zvino inini ndoda kuenda kwaMhotsuko. Ndiri kunoyana Magi pano. Anofanira kugara achiziva zvakavimbiswa pano. Kwete zvenyu izvi. Zvaa zvako izvi. Iwe, unobika zvako kumba. Magi, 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 Magi ndakamboona baba nei, inga anongouya ndichingomusekerera wani. Mukoma. Yes. Ezomfana garika. Zvese senguta sei? Ndiri zvese. Ah, hapana bo. Good, good. Kundikanganoka sei kona zvanga ndiri kuri kunoseka. Eh. Tototyireke mwedhorobha kurova kwenyu kwamama ita. Aiwa, hai, tiri boys. Hey, hey, hey. Eh. Ko inji zipi kwe? Yeah, anonzi Tsitsi, ishamwari yangu. Oh. Eh. Makadii zvenyu? Ndiri pano makadiwa. Yeah. Saka makazoradzwa here kumusha? Well, actually ndaka Eh, takauya kuzomuratidza kumusha. Yeah, kuzomuratidza. Ah, saka gari. Ndikati mhanye zvedu pamba timbonodya. Saka ari kubika njeni iye muroora ari kuno kumusha? Ah, wangu mukadzi haabiki Murungu ka. Handorobva uri zvitaura. Chero dai anga ari wangu ka, Eh. aimbobika futi. Anobika Ah, amwe no, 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 chiri pamusha, chiri pandichamutora panaka. Eh. Haambobiki. Ndofamba neso zvamurungu chose. Kana gari. Vari bomba. Yeah. Ari kunyebera vanhu. Ah, vanhu kuno kumusha wavazive. Unongoteedzera zvanenge vachitaura. Just go with the flow. Otherwise ka nyaya yacho haingatomboperi. Oh. Ah, uchaonako. tika famba famba tika hande famba famba mire tika hande hande famba famba tika hande hande ehe ehe hande hande famba famba tika hande hande ehe ehe hande hande famba famba tika hande ehe ehe ya ala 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 famba famba tika. Maswera, maswera. Maswera sei kwako kumba? Ah, mwana zvako badini. Ah, Amai vari peri mai baba. Ya, vari mumba. Afurage ndivaona. Hapana. Ndimi munawo mushando. Ah, tinazvo. French kudimbura nzara saizi yako yoiyi. Aiushandinetsa iwe. Vamagi, ko mausori musuri kasamborona? Ah, iwe. Papa. Ah. Pinda zvako manje. Ah, pinda zvako muroora wangu. Kuri kubva nekupi? Kumadhaka kudai? Kwakanaka. Kuri kuva kwandadonha uko. Waswera sei Ndaswera zvongoswera mama. Zvino zvawadonha ipapa hauna kukuvara. Handina kumbokuvara. Zvakaoma nhai. Kwa naye mai. Eh. Ichokwadi here kuti Keni akadzoka kubva kuHarare? Ichokwadi, mukoma Keni vakatodzoka nezuro chai. Iwe ka, ndiwe uri kubvunzwa here iwewe? Eh, akauya zvako iwe Maki. Zvino ambobuda nemwana wamaiguru vake. Ambotenderera naye kuti amuratidze nharaunda yedu inoyi. Asi naye mai, ichokwadi here kuti akabva nemusikana kubva kuHarare? Ndiani ane vari kutaura izvozvo? Amai, kuri kuva kwandandiro kana pure nanashora ndiwandiudza kuti akatobva nemusikana kubva kuHarare. Murungu. Magi, iwe unasozati iwe ndiwe muroora wangu chete chete pano pamba. Zvana pure nanashora izvi usazviteedzera wazvinzwa. Usasorozvitemesa musoro mahara. Vana ava vane makuhwa. Uri kundinzwa? Vakangofanana nanamai vavo. Ana mai acho ndevemakuhwa. Vakaenda kutsime. Pasi tsve zvavafambira. Sika sika ndezve mumba kwanhingi, kumusha kwanhingi, zvisinei navo. Tazviona ini kuti makuhwa. Chero kuchikoro chaiko amai vaindiitira godo inini. Chero ndikatora mukombe wekuti ndaita namba 1 pakumhanya. Handizivi amai. Manje Vaindiitira godo. Handiti uri kuzviona manje. Saka uri kufunga kuti kana kuri kuti zvakabvira kuchikoro, ufunga kuti zvakapera. Vana ava vanorwadziwa unoziva. Vaitombomira mirawo kana pana Keni papa vaitomuda. Vachiita chawini. Zvino ni pano pachivanze pangu apa handivadi. Handidi kana kutombovaona. Ndizvo zvavai. Oh. Ko nhai amai. Iye Keni ucharudzoka nguvai ndimire zvangu ndagara pano. Ah, zvamukoma Keni here Magi? Vaenda kwamukaro uko. Hamuti ndozodzoka mangwai. Asi akadzoka, handindozotonga mbouya. Vanoyamba kwenyu. Izvo. Ndokuvazoenda? Eh. Kuenda mbozivei? Ndiri kutofunga kuti vari kutenderera vari munharaunda muno mupedyo. Ah, saka pakanaka amai. Saka hapana here basa rimwe roda kuitwa ndakamira zvangu Keni? Hapana kana Magi. Zvese ndechakudhara ndapedza. Kuna amai. Hapana here mahewa atisarei ndimboti inwei kasi pahuro. Nyota. Mahewu. Waita munyama. Tushoma twanga twasara twapongurudzwa nababa vako. Haziita nemuroora here naye baba wacho apa? Yangu harisina kana chinhu. Nyota amai. Waita munyama chokwadi. Hamusisina chirimo. Dai anga aripo waimwa pano papamba penyu. Handizvozvo. Saka rega ndisimbosvika hangu kumba. Zvakanaka muroora. Ndisazokanganwa kakuudza Keni kuti ndamboya. Wati ndozvo ndichakanganwa izvozvo. Achingosvika chete panapa. Ndochinhu chekutanga chinhu chandiri kutanga tosvikomutaurira ichocho. Zvakanaka amai. Maita basa toko. Ndakuenda. Saka wofamba zvakanaka. Alright, amai. Usvikoswedza amai. Alright, ndovaudza. Handiti ka? Ndakuenda. Alright. Bakeni, nyaya iyi kai mamiro yazoita ka ndoasina kunaka. Izvezvi Magi kuya kwamamuna achiita panapa, akatotaurirwa nana Pure nanaShorai kuti izvo uyu Kena akauya nemusikana pano. Mati ndima muchingotaura zvisina nebasa izvi, muchingotaura zvese zvisi. Ee, vanhu vanotaura ka, vanhu vemuno munovaziva ko zvinganzwi. Zvino imi zvomoita, kana mwana achinge adzoka, mugare naye pasi, munyatsotaura naye. Kuti? Nekuti uyu musikana uyu, Magi uyu, ndamuudza ndikatini, musikana Tsitsi uyu mwana wamaiguru vake. Komanyepere, madingotaura chokwadi. Chekuti iko naye Bakeni, chekuti ishamwari yake, munozvitambirika izvozvo? Zvichikona nei? Handi ndo zviripo. Hamuone mukene akazomutaurira chokwadi, munozotange mune zvamuri kuvanza. Ini zvokupesaniswa nasahwira wangu handizvide bainini. Kwe Keni wacho mbori kupiko? Ah, vari padhuze, vaenda pamunda apa, vanodzoka mai manje. Ko uyu Rudo, zvokuti Kena aenda